Ko muka kamunini. Eh, wamuka sei? Hmm? Warina mushe? Oh. Ko kutanga wakabatikana asi chii? Eh? Ndine hope. Eh? Ndine hope. Une hope? Aiwa tarara zvakanaka wani. Ndine hope. Pane chanetsa? Hapana. Aiwa ka, ngatichimuke izvezvi murume wedu atomuka atopa basa pake atomugadheni. Tobike tomubikira tea, todii tomuendesera. Kana iri nyaya iyoyo ka, siye henyu ndoita basa here? Basa ndokumusha kwedu ka. Ndakadai. Kana kuri kumusha kwako kwebasa ka, chimuka ka utiratidze ka zvaunoita kana murume anoona kuti unoshanda. Ndamuka. Ndovata. Oh. Mm. Ah, alright. Sasa hamusati netsikani henyu. Aiwa, hapana chakaipa. Uri kuti mune maoko manyoro. Ah, alright, alright. Chandoka. That's horrible. Ah, musi. Unofanira maunganidza marara kusaiti uko. Uku uku taona kuti tazuma tisada kuvhara gomba rekoko. Oh, alright. Tisire kuno. Alright, alright. Papa vanoda kuti pandakabvisa gomba riri uku chiso. Eh. Murume wangu aitaura zvikanzi pandodzoka apa. Eh. Ndoda kusvika bhinzi ranhurikira ratokura rako. Wanatosvika pane bhinzi. Ko UK kwaari hakuna bhinzi here wakomana? Akutse hadzizimbabwe usakangana. Dzonaka hazvo. Iwe tasaone zvaunenge. Samboma tosima bhinzi ndodzamako dzigare dzadiridzwa. Ndaisa bhinzi, ndaisa bhinzi. Then uko ndaisa maseeds enhu ekofi. Saka paanozonobudawo I think kuti haa zvinenge zvabho. Iwe wautonakirwa nekudiya ndinidiridza mvura. Watanga, watanga. Aiwa, so mai usavhota wangu ndiri muna ninetsa. No, it's okay. Go ahead. Ko munin'ina wangu angomuka akamudhura haasi kutaura haasi kuita sei. Wamuita Ire zvaakatora ndatomuti wamuka sei munin'ina ngatiteka baba vari mugadheni izvezvi murungu wava netarget yayo yebasa yaakavapa saka tikada kuteedzera kuti vachauya vachidya mumba tichinononga kubika ka vanotoswera vasina kuita sei vasina kudya anditi ndopanda muti chimuka iwewe iwewe usarudza kuti uda kubika here kana kuda kutsvaira mumba tobatsirana. Dzomborongo yako dzakavata. Dzatokumateni. Ha? Usachoka. Nzoka zvaunoita. Zvokuti ndiwe ndima complaints katunoita sekuti nditse. Ndonomudaidza munye mese kuno. Handisi kutonga tonga ndotaura nyaya yevanhu vanhu vachitaura vachitaura hamuna mini. Iwe utaura pako yana yachitaura nepake izvi. Mune makwesherana kwesherana umbe umu. Nomudaidza. Naiwa ndisini ndakamutambire wakutaura kunge ndinokwesherana ndakambokwesherana naye. It's okay. Wakutaura kunge ndinenge ndichikwesherana naye. Ndokudira mvura. Kuti uone problem iripo. Ndokudira mvura. Ndikutaura kuti akamudhura iwe wakutaura kuti hanzi kukwesherana saka Sorry, ndakwesherana naye ndazvinzwa. pachii naye. Chirega china utori utori taura. Takatsamwe yanyatsotudza. Zvikuda kuti anzamwira munhu akangoya akatomutambira panapa. Nai. Ndatonetsekanawo ini. Chii chakadaro? Akadzipika rinonzi barika here? Unozozotanga kudai so vana vacho hapana. Ko pavanenge vakuti vana no. Barika rikatanga ndo. Munoda kuroda chindisa mkwiriri. Mukavasensenana nezvizvi wotoswera hamuna chamati mati. Ungomuka kunetsana. Ah, eh, eh, modiwa mvura apa simuka. Ona, itsinga tsika dzembudzi. Hanzi kuti hanzi uri kungomuka wakati kwindi kunge chiro chizere makuva hanzi manje. Kuti chii? Munomuka makakati kwindi kunge chiro chizere makuva makatsamwa. Nani? Maiguru zvamataura. Mainini ngo ndakumutsai ndikati mainini munin'ina muka tibatirane pamwe handina hameno kana ndatadzawo ndati ndiuye ndiudze baba vaite sei vatigadzirise Imweni maiguru ndakuti siyai wani ndoita wani basa. ane ndo matauro waasho here naye asikana tichigarisana mumba mumwe chete zvinoda kuti tisunungukirana pane ungomudhura handizozive pamwe ndakutuka pamwe ndaita sei handizi ndosaka ndangoudzawo baba mene kana ndakanganisa Nyaya yenyu iri pachii? Iwe waita sei? Hapana vanditi mungaitite basa ndikati maiguru ndombovata siyai henyu ndoita. Vatozouya vachondidaidza vatondiona ndakutotsvaira mumba ndatopedza vadza pamberi ndakutotsvaira mumba. Aya. Nyaya yemacomplaints anonetsa. Izvi zvekuti unouya muchitukana tukana muchitaura zvisina basa masimuka tienzane ndiye. Iwe unenge uri problem iwe. Kuno kuita sei kuno? Ndakakuudza haunzwisisi uyu. Paka munhu iwe ndakakuudza zvakanaka naka. Uyu munhu uyu tinoenda naye nhereka nhereka. Tichimunyudza bichana bichana. Ende anoenda. Iwe izvizvi tasaona zvawakutanga kuita. Iwe zvawakaita namaiguru handina mbozvifarira. Zvipiko? Aiwa. Zvipi? Zvamakaita nezuro. Iwe zvazotanga kubata nhasi. Asi iwe tasaona kwakabva usakanganwa kuti tine dumbu redu. Iye tinaro dumbu redu asi wakanomutsa uku zvekuti iwewe hapana dumbu. Hapana dumbu kuti iwe munhu akutoenda tasaona iwe izvizvi ndiwe watova nevalue. But ukatanga kudai so manje tasaona achazopedzisira akakamatenda otaura kuti hazvakafanana. Iwe ukada kutanga kuita zvauri kuita achapedzisira akuzokutreata kuita seunge ndofunga iwe utange uzoenda iwewe. Tasaona kuti wakauya iwe akangouya aiwa ndimuna vaseka akachiita seunge ndofunga unenge iwe chauri kungoda ndechekukweshera naye. Ah, alright. Ndazvinzwa. Chirega ndomukumbira ruregerero. Handizwa kuti pepe ndandangotsamwa chiri panyaya dzekuti Ah, zvepa ndoziva kuti nyaya yekunorara pasi ke yekuti vakazoendawo pasi asi iwe ka wangu watouya uko. Saka ndozvandandakatsamwa. Chirega ndokumbira ruregerero. Chindemuwirirana handiti? Alright. Eh, rega ndiite basa rangu. Alright. Ndione zvakamira sei nhai? Eh, itai ka ndoda kuita ndidyewo ka. Zara. Wangu wangu. Ah, manje. Kumaita sei? Boe. Ah, manje. Mbodiridza diridza. Ingaita sei? Hapana. Ndoti ndikatobarwa bhinzi dzandasima apa kaidzi. Dzimera. Uone kuti dzikabuda ndingaita sei? Atombo. Ah, bo. Kune dziri kuzoita sei? Ah, ndakazongodai nai nekuseri kuya kwa. Manjedza, manjedza, manjedza. Aiwa. Chaka ndichakuda isu ndichangosvika ndikati manjeri manjeri. Apa papa tori netuma nyati anga aripo. Ndakazobuda nerimwe Papa team, ndaiso ndakazondipinda mu- dzakazoti ndakazoona dzoti kuti, tunga nyati dziya chibaba. Hey. Iwe. Ndakaona kudaro. Takanga wawau muzvi. Ah, saka nhasi tombobvisa pabharansi. Ndichagodipo mari dzacho dzichatikwanira here mazuva ano? Daro. Kuinzwa pamwoyo. Ko masidzi ako aya akazoita here boss? Hey. Kadhena uri kurowa here ndwana ndikurowa kwangu ko. Aiwa hamasidzi aya. Asati asati anyatsobuda aya ari kuda kuti akarumwa rumwa. Ah, kudheni kune mveti ka mahwani. Murungu ari kutaura kuti ona iwe gadheni rako harina kana something saka pandaona ndatongoti arega ndingoite sei. Ngonomhanyowa. Kana ukangondipa kungoti ndomutora kuti ah, zvakaramba kana zvanetsa ini ndomutora kuti chitenga imimi ndoita sei. Kumafesi angu ndashaya. Tichazoone zvawakuitira manje manje zvozobuda here manje. Ah, ndandakangana. Uyu friend yangu. Friend yangu anonzi Jerry. Manjedza. Ukazomuona auya achitsvaga achiti tsvagawo makuruwani. Ndichangu chemudanga handiti. Makadii? Eh. Asi tiri nani? Handiti. Saka itai mundibikire sadza tione kuti tingaita sei. Momostika munharaunda pamakawana Ko ndamenini mukadzi wako wagulezve here kana kuti ndamenini wapiwa? Jerry, Jerry. Tambira chimwe saamburenzi handiti. Ngo unoona wangu katetiropa kusaga ka saka techitoka wana mainini wamuri kutambisa ka wanin'ina wakadzi wenyu kaka tongozotika iwe waba mukuru ini ndaba munhu. Jerry chiko. Mukadzi wangu. Mukadzi wangu. Ah, usadaro basi. Ndichati Wane two isina kana one watone two kudhara. Simbai baba. Ai. Saka gwelezi wakazvigamuchira izvi wakatozvitambira gwelezi wakati Anozviramba anti yakauyawo pano. Ah, ndandatosvika pamwe maybe kandatotanza. Akasiyana chibaba. Hey, Aise. Vandowirirana. Vohanana. Iwe hauna kana hwana. Togarisana mumba imwe chete. Maiguru vatotuma. Ha? Eh. Sikuti masinza ari kudyiwa tarisa uone. Oh, ya ari kurumwa. Akarumwa rumwa esaya hapachina kana chimwe. Akatadza kuita. Akatorumwa haana chaachatomboita. Kuchonge dziri chione unguso. Eh, saka ipapa ndinoona ndoda kuti ndikatotora mamwe manhikiridzo uri kuona mbeu iyi. Aya akauchikwa. Zvaka ende ichingonodaro bedzi. Haanonoki kubereka. Ende akauchikwa anenge ane Eh, hazo. saka ukatarisa aya aya ndo emadomasi aya aya andakaisa kuseri uko aya. Oh, ari kuseri uko. Eh, aya aya ndo anda andakandikira. Ukaona murungu wako ukamuti nditengere. Handiti ka. Andatomuudza kuti ngatitengera akauchikwa. Ando ando wapaona iyi hainonoki. Plus nyange ikabuda ka ichingoti bude yobva waifirita bho zvokuti. Waibata. Aiwa. Mahwani chibaba. Ukuona mandikiri ini ndichakandosha murungu ndomudza nchiti kudii. Saka kutyoka. Yakatyoka chibaba. Apa ndataidiridzisa loni kakunze. Yekuseri uko. Eh. Mwana baby. Zvanzi nameguru chikafu chaita. Samanjeri, regai nditi ah, mune nyaya dzechikafu kamwe kudziona idzi ofisi yacho. Ipapo nditotoita kutokakakwa kutonzi handi. Handi, ndikuona kuti akana nemabatiro kana kundiburitsa uchatondiburitsa. Ona maiguru vacho pawindow. Iwe ndouya. Ah, vakomana. Saka Ah, ndodarika nekuraini kwako handiti? Wozi mhuri yako wandira. Handiti aiwa. Vamwe vanhu so. Murungu ari kushandira nemukadzi one. Iye mushandi ari kutochengetawo ari kutoriwo garden boy akuita vakadzi two. Ah, pakaipa. Iwe wandidaidzira chikafu wauya wagara neni muno asi wangoda kungondibvisa panze. Kana maiguru vati ndigare. Ah, iwewe. Chii? Wakutoyema zve. Zvese wakuita wakagara. Ndatombovamirira kuti tichipakure tese saka vavhwantana. Siya henyu ndouya ndopakura. Aiwa kwakutoti no it's okay. Daukupai maduties. Aiwa, vatonditi musanetse baby kani. Chiko. Ari mumaoko. Vatoti maiguru musane mainini ka musanetse baby. Iko kamwana ke mumakwenzi. Asi musi. Ndarangarira kuti uchiti wa sa wa Tukatani. Kanonzi Junior. Junior chii? Junior makwenzi. Iwe zvinoonekwa here? Chiko. Ukutaura kugadzirwa chikafu kutaura zvekuti kuti chibva panapa. Eh, korara. Korara. Chimwana chekwachikwei. Aiwa. Mukumhanya mhanya hako chete. Eh, ah, kotadza ne. Eh. Handitobatwa neshuwo pauri. Oh. Zviro zvoda here kuti kubva munhu mukuru. Gona shamwari. Aiwa, icheni. Kamunina kako kamunina kako kangobuda muno vachiti. Hanzi ndoti. Iwe wakutojedza mwana. Ko ndamujedza papi? Ndamujedza papi? Wotouya wogara. Kuva achiti ndokuwirirana kwacho. Munhu wekuti achiri munyowani kana ichimbomuratidza kuti zvinofamba sei. Eh. Idyai chikafu chenyu. Chaita kuti ndibikirwe ndibikirwe mbudzi usiri pano. Ah, kana ko kwamakatorana kwacho anga asingabiki here anongobika kazvamaimbobikirana pamaimushanyira kwaigara. Aibika nehari apo. Ora, saka asabatwa nemudumbu. Kuchaya. Ari ari kuchaya. Iwe iwe. Iwe. Mumwe anenge asinganzwe Ah, mushe iwe. pamwe anenge achichaya. Unoona isusu chatatojaira mwoyo yedu yakatovangarara shamwari. Eh. Zvekuti zvaunenge uchingoda ndizvoda kundibhowa bhowa kuti ndisemeswe nechikafu. Ah, Manje no kana. it's okay. Nai mainini. Nai. Unosora kuda kuti Majiwo matoilet mainsuit aya. iwe. Haadi haadi vanhu vanoti. Zvakaoma. Isei wazoti chikafu. Ini ndasanga nenzara ini ndangoti Chawatibikira titu. Aiwa changu chirimo but handisati ndakungodya chete. Wakutongosinganitira sezvezvi mukadzi wako mainini ava akazonzwa uchidaro handi vanotozoti vakanzwa vanobva wapinda ipapo vonzwa uchiti hanzi waisei waisei mangwana mwana wevana akazonzwa mudumbu ana anotototi ah mukadzi wacho ndakanzwa achibvunzwa kunzi waisei. No it's okay. Ndinoda kunopedzisa kucleana mukitchen. Saka tibikira usati wabvunza. Aiwa handiti ndabika ini. Ndakambobvunza question yekuti munin'ina wako anenge achitei? Ai ndikatume munhu kana asingadi here nhai. Alright. Ndozvaunofunga kutaura nguva yese. Nhai. Ndazviziva. Zvindaita here kuti ndotanga kunetsana namainini ndotanga kuti ngatotanga kukondana kunge vana vadiki ndobva ndangoita. Ichi handongoita ngoita semunhu mukuru ndoita. Zvakafanana kubika. Raisi ranga rakuda kutonotsvai. Arimo. Ndopandazomuti aya chienda Iwe kunogara ndiwe ndibike. wakutomuregeredza ne? Ai kunomuregerera ndini ndakamurera ndini mai vake here. Aiwa kana shadhi wakutaura uchidaro ka. Ndambozvitaura ndoda kupai majidros. Aiwa usataura uchidaro kuti hanzi ndiri kumuregedza. Iwe ndiwe wakatora munhu wako akadaro ka. Wakuda kublema inini. Blema vaigara naye. Asatotsamwa. Ndopanda ndati chi ndatozoita zvekuti handina hangu Iwe. tsamwa. Watsamwa. Kondotsamwa iyi. It's okay. Ini mwoyo wangu wakangofanira mai Maria handisungunutswe nezvakawanda. So ipapa ndakuda nokina kuti Ii, ende Mai Maria wauzoziva nhasi. Iwewe. Iwe. Iwe dai ndisine mai Maria zvingadai zvakadai here zvimwe tendawo shati. Kana uyo umuzore chikafu chako ichi. Anacho big kunge Brahman. Abvapo. Chikafu chakatanga rini? Kuuya mwana muchake kudai. Atakuwa mapapiro ega ega. Apa tobhururuka vese apa. Idzi dzaamhiko manje. Ndechako. Chisina kuvharwa. Anongosimwe. Kufa chisanganisirei kudaro? Sanza nini? Kusanganisa supu uyo kusanganisa zvakasangana nesupu. Dzatova ndimo dzoda kuti idzi. Dzidza nhongo idzi. Tasaone zvako zvakanaka izvi zvangu vasanganisa nesupu sei? Saka unoda ichi? Aiwa, tingodya. Kuya vari ku. Anotora chikafu chakaruwa. Kune baby. Baby. Ah, antona vachidya anoda kumbonyarara. Nhachitimba panze apa wangu wangunetsa futi. Baby. Ani ndisini ndiri kunetsa mwana ndiye ari kunetsa. Kose nhasi ndisiri kudya newe. Yene baby. Kwaya maplates munhu muplate yake. Kose ndisiri kudya newe. Wewe uda kudya neni bedzi? Eh. Ewe mbodya ichocho kana wapedza uzouya todya. Uri kuda kudya namaiguru vainotora spoon yavo. Ndiye takagara muno. Munhu umwe anongodya plate yake. Dya mako imo. Ewe toona chikafu icho chii chicho. Chendo zvaitwa nemwana wemunhu. Wanyara kuti Zvazvei? akubikira wakagara. Ah. Ongokutuma kuti undidaidze hauna chanhu chawaita. Iwe tabika tese uko ndobva azongotuma kuti Watsvaira? ndidaidze. Handisi ndakatsvaira mumba ini. Takabika tese ndobva azonditi mai nini chindaimodaidza baba ini sara ndichipakura ndobva ndanodaidza. Ndichidzoka zvikanzi chirega henyu ndosara ndichidii? Hausongoinzwa kukarira. Ah, iwe. Unombodya here mishonga yekudziisa miri ka kuitira kuti baba wedu injini inomboda kurengo saka kana ropa rako richidziya kare unobva vanobva vangoti Oh. Eh. Pane wandachitodya zvangu mamanje. Oh. Eh. Ingorumwa mudzi. Mudzi wemubva maropa.